mavenda madi bo muse upenyu yenye ni mari yakawanda yamakambononga kana kuti yamakawina imari kuina sandawina mari yangu asi ndakanonga pondo ndo mari yakawanda paside petakushop amene kuda munhu angati azotenga ndikango ndikatotenga futi patakushop ipapo nayo ipondo samakaishandisei ndakatenga maheu nedringi nedhora rimwe ndibandasara naro. Ndemfana wangu panapa unonzana fana Shogari. Wakambononga mari? Ya, ndakanonga mari yekureba mkomo wangu. Mari 20,000 US. Toda mari wakanonga zvema sure. Ya, ndakainonga 20 guda. Wainonga kupi? Ndakanoinonga. Yarujebo. Ndinonga kugwashi. 20 guda hivyo. US. Ukaita sene 20. Ndakanoinonga ndakanofamba ndichitofarisa ndichitoti apa ndaita mari apa ndakutofunga mabusiness ekumberi chaiye nditoti upenyu hwangu wazochinja ubva level wanga uri. Pa ndakangofamba ndikafamba vayadona futi. Ndasvika mberi ndisisina mari. Wanonga mari ukarasha. Saka ndakazotoona kuti mari yekunonga haishandi. Taba mari. Ayo. Wadi. Mira sen. Tizan. Wamononga mari. That's sad. Variko vanhu vasati vamononga mari. Variko. Right, ndokusiyana bama apo panapa. Baba, titaurire kuti ani yamakambojwana naye yamakanonga kana jackpot ramakanopinda mari yenguza muwando waye mari. Tsatanonga. Mzani manonga. But yamakawana ndati chira yamakajumana nayo. Yakawanda mari. Why? Makashita why? Mari wana sewa. Tikasangana naro muraund. Alright, mukameta sisi tangonza ngoti rakazomushanda sei. Irarangouyawo. Makadhivana nare. Makadhuma naye why? Makazonoita sei. Tikapoa bana. Wapapara. Okay. Alright, next. Baba. Murizi. Munonzani. Ini ndinoitwa Sparky B. Bilateral sounds. Yes. Ndikanyeka ndakubvunza kuti makambosangana nemari yakawanda. Mukurarama zvinoiti. Ndangoza ngoti yanga iri mari ende yakazonoshanda sei. Ndangoziva ngoti semafesi. Kuti tizive kuti mari yakawanda inoshandiswa sei. Njira mangwana atadhumana nayo. Hatongotaura nozikana nenyika yacho ne. Mari yanga yakasangana nayo 10,000. 10,000 bond. 10,000 kwa America. US. US. Saka masangano andikaitawo nayo pane promotions aitwa this other company, so it was sort of like a talent show. Okay. So ndo paikabvawo mari iyo. Asi kuishandisa wandakaitawo munongozivo chinjoti chiri maoko unoziva pane mamwe malevels ekuti uri pazero unenge uchindiroda then mari yacho kana yazouya manje inoita kunge yashota futi saka mari haikwani but mashandisiro atikazongoita takazongoti since yakabvawo kumusic rega tingoidzosera kumusic ikoko, saka pane dzataibvisa tichitoma videos then pane studio yakaita sei yatiri kugadzira izvo zviri muprocess, saka ndo pandikati takaishandisira. Umana mnada kuchirwa maoko ngoyo wani mnada ndensoro yakashana mari yakasevenza.